andinokunendakuchitakura nokuti dega rakawanda rinozvivhunza vanogara vachizvibvunza tsetko kwai manda achigara ane vasikana ende vasikana vacho havarwi kana kuti chii zvino vasikana vakavaudza chokwadi kuti tangogangurana titema shamwari vanobvuma mazuva ano vari kubvuma wangu zvemachokwadi mazuva ano kana ndakuona kuti zvandotaura zvezvechokwadi kangu chimbodzama kutsvaka musikana even akanaka seusika nezvelavu chingomuudza kuti hatingoita mafriends iwe tongongangurana tongongangurana tongoita mafriends tigare takadaro ndokuudza so patsamukangure nyoro nyoro nokechesa mafeelings kungangurana nekondom naye munhu yawayaka handi kunyepera kufokacha maproblems watya kukwira musikana nyoro more than 5-6-7 times handi kunyepa wane maproblems mumba Over 3 times, over 3 times. Bampa unobva waronge warongedzerwa ai nina ndidu kunyepera hangu I will never come here and pretend once wandigangura guys taketa namugangura guys munhu inwa ndakangangura munhu anozvi ndakangangura iwani chete anozikanwe pa Facebook ya because akataura ega takatakwa uya uya ndakana K uya uya ndega akataura vamwe vose hamufi makavaziva inini unoziva kuti ika tingatambe tikadi but hatingangangurani namanditombovazive kendi anenge aumwe so umwe so ex yangu kefi ndiyeika ndakangangurana naye saka musve waingangura vanhu paine munhu wakangangura ende dei ndaive ndai kuruma jende nepinjisi vachanozviziva vanhu ndakabvumirana nakefi kuti iye anotamba yakatamba yake even kana toti neboyfriend aite chitosera boyfriend itoti ndeipa mukuru itoti ndeipo bamwe hai ndingakurume jende nepinjisi unonyepa uye nzani aiwa sabina ndina kungangura guys ipapo taingotamba zvedu andina kungangura guys unoziva kuti chika pana apa pamusha pamubhedha udo uyu ukangangura tawirirana usi ndezvanhasi chete bolata but ukangangura uchinyepera kuti ndakuda kuenda kunobvisa pfuma ndazodii unowacha unoita famous zvegwendo ndinokupa 1000 followers within 3 days ndinobva kuseni masikati manheru ndiri kukutaurira ndichishanda iwe nambuya vako nababa vako namai vako ndigokuudzai musuri nemukosho nemugodhoi nekunyo kutya wachibvunza wega kuti bhati nhaiko yaimirirei pamunhu anenge usho because unenge wauya nekunyepa uchida kunyepera kungwara wokangana kuti ne 36 years experience iri t yechihure nayo 36 years ini chihure is not a joking matter ungakundi mane 36 years of experience remember kuti muchihure tinokechwa ende tinokechawo tine vatinoti kana tafarira totaura taiwa ndii ndiri kubhadhara uya ndikukeche ndikuite mukadzi wangu kozoita vatitingadi vekuti tinongoti aya ndikeche zvako unoita mari iko ndiwedzereona dzizana ari kubvunza question ukasiri pana banzi ke tinorwa mudhidhi here uzive kuti mudhidhi ndokune zvinhu kune nyaya yese here usade kunyeaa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 a
Position dzakasiyana sere kwese kunonaka but kumudidaudo kunogona kutonaka kutopfuura kana munhu achiziya zvaanoita. Kana mandla asiri kucomplaina asati adhakwa. Mandla aiwa andimutaura nakete dilan hausi kutaura ndimutaura nakete there's a difference kana uchitaura nemi and apari kutaura nakete saka andichipopotei uchitaura nakete ndinombokubvunzawo chinhu 1
Kana wasangana nebhebhi rako raunenge uchida ivo vaikujambira vachikubvuta bvuta indiri inda kubikira sadza vaya. Unorova kumberi chete here kana kuti unorova mberi neshure? Inini mazvano. Aiwa, pamusikana wako kukuseru. Aishami, taura chokwadi. Kukudza chokwadi, aripo magero anombosikumbira, anombosikumbira, but inini zvangu ndinofarira binzwa. Ah, bvunzo manda. But wakambokutira here ukaona kuti sei kana kuti mupfungwa dzako haudi hako because tinoda kukudza isusu kuti zvakamira sei. Why, guys? Why am I doing this pressure? Nay, mira nimboja kwa zvangu. Why am I doing this pressure? Mira ndija. Saka vanokukumbira ivavo unoramba unongoda ipapo chete. Munofunga kuti imimi no speak with my Americans vasatambokumbirwa. My American iyaga five five ocha ye 3 vanongoti kumbira wangu. Like in other words, you've had before. In other ways, ndatindofarira beats. Ndinabveta usuramba kwa patoke. Saka wakambuite here. Ndina kuindi ndapindura muvhunzo sobvuza vano mandivhunza ndatindofarira beats. Ndinabveta kumbeni contrast here. Why mstakusa why mdoksa mansa mumurumo wako? Nokuti asandadzarwa. Kana mune muvhunzo va kana mune patience mira ende svike pa glass ye 3 mozovhunza zvamuda kuvhunza tichipedzera. Hako life yako. Wakamboita convent trust here front and back. Aiwa, inini guys, panenge ndakagotaura vanda. Panenge ndakagotaura bati. Era ndimo dorora. Guys, dinde kamna nozati manda akambokera mudidi kangani. Haa, unye badira. Ndoziva mani. Kopi Dylan. Eh, wakandudza wakanga tongwadza kwapakandudza manda. Oh, mskana ya murungu. Murungu chete la wadi. Yeah, ndisa ndati na I know how many times zvakakwira mudzidzi. Ah, it's only one time panda zvira murungu yanga kanako endinyima. I see once mandla. Ah, one time bila zvimona ndakunyepa. Saka sei wakamuita kumwe kwacho ku underground usina kuita paunyo. Ah, zvakaitika zvakaitika chada kuzvifunga. Ah, yenenge. But this mama. Hanzi ndofarira kudya mudzidzi pane chidya becho. Anyaye kudya iyi ndinomuna. Guys, ina actually tried kumbodya becheka. It's actually kind of traumatizing. No, it's like this beef miraunzeka. It's like you're licking warm beef in a tubvudzi. I don't know if that makes sense. Like I don't know. No, maybe I think maybe just cuz I was used to kuchikapora ngo, maybe that's why. I don't know. Ah, one kwa mabvete manje ngiyadzenyu. Manga matanga zvakanaka, one kwa mabvete ngiyadzenyu. Manga matanga mushemu. Iyo mandla, kana uchiridya unonzwa sauti kana sugar kana taste ya unonzwa iderere kana chii mboto. Beche. Hati ndiwe mkuru we kurifarire. Jika kana wakumbirwe here kana kuti unongodya kana uchinzwa kuda zvako. Wati chiketi. Ndati kuti uzodya unenge wakumbirwe here kunzi ndidye kana kuti unongofunga kungoti apa ndasipakwa ndakutodya. Vangu mira ndimbokudza pakudyana nabeche paimba hapana kukumbira hapana chichika. Kangori kamoment kanongo yakoga kayakaya wangu kungoti haa panapa nhasi tuda kunakirwa because kungojambirana muchingosvirana zvinakidzwa. Mwambotanga mambotamba mose akamborwa yakamborwira 69 iyo uri bhidzi ari kudya yako muzvobologoko. Iyori bhidzi kudya bhidzi dzake wangu. I mean bhidzi dzonakidza kudya but pane vamwe vasikana vane sauti dzebhidzi dzinoshata vanonyimisa vamwe vasikana kudyiwa bhidzi wangu. Pane imwe bhidzi yandakambodya wani kandikachidza panapa wangu handi kunyepa from that time ndakambomira kudya bhidzi wangu. Haya, know that musikana yanga ari clean akatsvuka zvose zviri bho wangu. Ameno bhidzi yake
From that time, ndakushara beans and dojo wangu. Achago jike beans dosi dosi. What do you mean wakakachizwa? Ndakuza uji, ndakakachizwa ni beans. As you like, you know, so he was traumatized. Angasinda ni uwe beans yoyo. Supe achu akabuda mkati yu, ndakakachizwa yu. Mwenye kakakata zi. Eka umesaka urukangu wata. Beans, angasinda ni uwe pachi. Supe akabuda wa. Ndakakakantra urukangu mbichana. Ndato bufunga ta. Oh my god, that's the best. Butterstick Pauro. That's a butterstick Pauro. That is honesty. Ew. Hey! Ew. Man, can I change your beans? Unato change Girakuti. Wafari Ramunu can out now to know to be Brinaki's Gertun. They can out to Nengo and Squat in the Akto Egypt. Beans by a good got to Muslim Naki Wangu. Bintu kanya so edge kamuche muche katamba naye wanguka ino tota zvokuti kamunopedza game rozera tota manje beans kadango ipinza mustory akadaruka inenge yakaomarara dzimwe nguva kuti gongogo saka vakaita vachasvuka mburu nekuda kudai ndinewo kuti scene ringa rakatota here kana kuti chane ndichida kupedzera muno masports chete ndokuti adzoke mangwa apana murume anopara you consider kupedzera munhu masports not kuti wewe wasikwa kwao. Womtambira yose. Sei wewe uchizoti kana uine musikana akanaka nenge musikana wanga uina iyo ya nezamuri rakaurungana rinenge chibombiro bvati garo rakakura bvati face zvese zvakanaka wozonongangura kumwe wotiza zvakaita 2 days dzie uchisiye munhu akanaka nenge achidiwa nevamwe. But mfunga zvokungangura dzakadziri kumwe wangu moyo wangu unokwanisa kuti kwauri but mburi yangu kana yaida kunorova kumwe kuna ungairambidzi inenge yaida kunorova kumwe saka nowanorova kumwe kunhu kwekwe hauzokechi mafeelings here wozotadza kuda kwawanga uchida kana ndikeche mafeelings kana une munhu wako chaichaiva unoda wangu unokwanisa kunosvira umwe munhu ndodzoka kukomba ngezvitori nomawa musikana yacho ndombomufunge ivi ndandipedzera seka. Ndongo zvokufunga kana ndadzaka ndaita honi futi apera ndigonosvira munye ayo ndakumufunga zvenavo. Saka ipo pepe waito moyo uripo chaizvo chaizvo but miedze unenge uri muedze here kana kuti wangona kuti awa kuboikana ne everyday semunhu. Miedzo uya miedzo wangu zvinge zvango uya pana mwasikana naye akakupfekera kamwe kashoti zvokuti hausombofunga kuhura but wee auya akakupfekera nayo but kwanzi hatimboenda pasipera apa even bepe rako riripo risingaoni unoenda paseri uchida usingadivi. Miedzo pana mwasikana anogona kungotora munhu kana achida kungotora munhu wangu zvingori handikwanisa kuzviexplaini because ndiri murumewo ndiri wiki kaka mwana yakamona tanganigaro sei kanga kakanaka sei kamwana kake maingoti imanga musikakaoni kanga kakanakawo kamusikana kake kakakanaka kudarira munhu wangu but ndaingoda kungokwanziwawo because ha matambiro akakaita akachamisa mboro yangu ibva muka 2 seconds kati ndandingoda kukangangura nokukonzwawa. Wodzokera kumba wakuda here woramba uchida uyu wosisiya waongonga kangura wabikirwa kumba kuyo ndo kwanga tapedza kungangura uya akandisvika kumba futi ndokosva kungangura wangu futi ndine problem yekuti blambe yangu hairari ndipedza kuri kono continue kumba zvakadai koiwo pandakadzoka wana kunzi kanzoka kuchema iwo ana kanzoka kuchema paipai pamwe kuti manje tatadza kurara bedha wakutinhira ndikati akarohwa naye mangwana kakamuka kachisara zvako eta ndo unowa. Zvikarohwa nayo. Varume munoda zvinhu saluni yangu yakandidzidzisa zvakaoma. Unoona munhu mumapikicha yake nemukadzi wake vachibuda vachibva wati good relationship
Ona munhu uya uya pasaluna akuti newe wozvibvunza kuti saka apa ari kuda chii, ari kuda kuzodii? Ari kuda kungonga ngurovhasina newe. Itisatino wako iwani munhu ngana kagara bobo wadada kuchovo kama South African kaya kaya meno chichi chakazwe itika ndakaka kucha sei but ndakaka gara bobo wasikana wewe msikana wewe wakazo nditora wewe haa ndio wani power deo wasina kuya msaluni mwako wasikana wewe msikana ya South African ndaenda nae but wewe wasikana wakazo ya wewe ananda fara kala language kumusha msikana nasa sometimes msikana kana ne game uweza shitawara nene shona ano kutora wamu haufo katora ya msikana nukuna hivi na ne game achitawara chirungu waani kana ne game achitawara chirungu ne game achitawara chishona wachichona nukutora wa uchida usingali hinda ya nukutora nima game kuya kui aa ndugu nyebira na naspipa ndupa suu nakata mbukara wani ya nchitawara naeba na malungu gistim za nubuwa nchita msangu ya yungu aya wanubuwa cha anyways guys mimi kakura randunusu kuona ilo ito kwa asinipke ne wacheche wese wa mba wangangura paya sayo wakazo chuse uya harimu wambe kunewezi ketani nzuge kana harimu kota wala jee manje msikana ya any experience any experience udare wa mwe wose chudiki chwacho achulipo msikana ya ena gaya haikona kukwira mandu kunyepe msikana ya shakandita ya after peza kundi light ah hey okumopikiru wa mazondo kuti iwe uchichi mwacha wachada ndanda kutogara mbamu ya mene tasika sato kutuka ndakazozozozo kono kunyara ukuti haa basikana wana zutuma ndano penga ndaku kudoneza uri mati wakurarere Irish Prince I'm gonna go sleep kids I'll see you guys later chimboenda wani msikana kama chimboesa wani chimboko kawa mkana adona ndo kwa sako iyo ya kuika adona ndesika kudoneza ndo kwa sako adona ni mistake yu ipapa enda wani msikana to enda ni manji kadi ya rukupi kwa diyo chumbo tuwa kasaidi ya 2 seconds nubo mita kanati let me send a request hold on enda wani chumbo chumbo good night our prince Irish prince good night let me check Sadia actually she wanted to go live I was on a call with her earlier chambo une nguwe kadi yangu ikadona wanu wenyu ngata ngemi wait why either kanashitanga dila kana sina kublokwa ndikwanisa kutanga neyangu Mandla Lounge ndiyo yandichotanga naye because ndiyo yakaimbloko saka because nhasi ndagara nditori nedhimoni remagaro zvangu nhasi manje unomaona kupi magaro ese vanhu vane magaro nandiisa ini ndirichai kani pina comment iyo vagotevera kuti kana vakutitsvaga unotiwana kupi pina yakanzi comment yandataipa iyo akanzi chii iyo akanzi ebaba bhonzo yandanyora iyo ipine iyo asimaze kana just in case ikazokwira achiripo Mandla haana kundingangura Mandla ndaitota hai hanzvadzi yangu ndaimupa vanhu vekungangura batiyakatikunyepera even paseya seya ndinyepera ivishota nekufamba nebora ngoma dai akauyawo nemunhu anoonekera ah mira ndikudzi chokwadi gaizvika inini zvangu keti ndendakamugangura zvemachiwachiwa manga musikafi makaziva but pafeya ndinazvo ivi ndendakamugangura mai famusikaziva ina ndive ndakakudza vanhu vanakangura chokwadi manje dei wakandingangura ndaikupublisha pavanhu vese because inini handisi lawyer nekuti kana wakuzongangura vamwe ndaibva ndatoya nchitaura size yejende rako okay ndakuziva pandokuuya futi nandatokuplanira pandokudzoka ukango ndingangura chete ukazoda undiwachisa chete munhu wese ndobva ndatomuudza kuti une jende hombe here kana diki alright hatingangura togara takangodaro usatoedze zvakutaura unonyura Keti, let me call Sadia okay call somebody wait I thought your life is about to end here no I think achiripo mufoto ora tokuchengetera nzvimbo yavo magero hapana wanada kufanira uedwa here tikaanadzo chimbotsvaka vasikana panapa timboona kuti musikana even timboona timbonzo kamwe kamusikana wako hatikangodongonzwa wega kiti tozopedzera mbori yamira iyo sendai marequest ko mamoyo shiz bo manje kamunhu aka karipi aka mamoyo uya kaumbotaura naamwe ana mamoyo panapa mamoyo hanzi verenga makomments hanzi iwe nasisina heyo commander same indava ne attitude yakafanana
Ah, she don't deny you. Sisi wawe yo komanda wane style rao indi ni style rao. Kongo ende epi na DJ itiz. Uwe ini magaro hapa tuone magaro. Uchanga, uchangira guys. Bibi mskana adamu edoga. Afangu ungote. Uno zutaze. Ayo, anasa state za mwini mba wangu guys. Na mwari uchatu wante uchitu uruku kwire munu yopo ya sara mkatu obuda usi sina chini mbora yangu andi abuse pepini ndoko na kuhishandisa yungu andi hishandisa shi wane doka randini ya mwani pa life panozo budo kwa hino mwotu ndako na makaro istiri wakazati ndiko na makaro tudako na masuru zewa rume hapa aywa Nasi yes, we want beard guys, and you are rume wa le masu. Na ukanandiri kubana hapa tumbo hida tuma giru giru mamoyo. Hansi tumbo hida mamoyo. Hapa na msikana ndabu hido, tumbo chandare. Hivi masikana warukuruwa matrix ni machichi. Timbo ona. Warukuruwa amba wene. Mirandi mbo ona tuware kupiwa sikana wangu. Mirandi shedze uyu watoka pana ya kuri. Umundiani. Pana uyu haopu mazu. Aopa alipu ana asku basi nda kushedze ratu waka uya wacha mkote lo problem wano uya kana paku na kiza baya paya kutudone ze munu wani pange pasi nga iti kwa wari ipi na inga wazo kena dila ni chigo nae tukanya za tungu na machinja kuko shino tineze masi wano maenda kuenda kuchecha nchara tizi ya shaiti hatu wano tinurara waka fake mazi wano ndo za tinurara waka fake or something I'm not sure if you're going to be able to do it. Unaziya the benefits of being single. Wandina non bunza. Ina dugu anzichi anzoke inzwa. Tera nyora shona ba dimongo eno mbundi paiza. Anda kungangura paida ngo shamwari yango namba vira changangurana. Anza chumboni beringira shona iyo kiti ndono gona nyora na tera kanzi mandla anotamba ne boys.